Right, muri Zimbabwe action maiona manje isusu tisokomana veaction kuti nyaya dzemune mchinzwa chiri kuitika nje kuti isusu nhasi one munhu anofanira kubuda panapa achitaura vamwe vese vakabuda achitaura tutura shamuchirwa Traore wabuda tanegotiate ka maiona movement maiona mega regeza chaya yakazvitadza geza ndiyenya kutodedzera mademo ngatiende tibude tiende pakaonoti vana vasungwa akabva atiza pahwanda isu takataiwa vana vasungwa ngavabude every day ndiita noise panapo vamwe matonikina and thank you guys kutoramba muchitolerate kwamaitoita ndakareceive makalls akasiyana siyana vanochindiza kuti iwe young man zvanyanyodiko noise ndiyeiko uramba uchingoti ningadai chii chinechiitika tichazorora rii ndikati kochingobudisa ka munhu wacho now Traore abvuminzwa bail kunzi aiwa chibaba bhadharai bail racho mubude mutongwe muchibva kumba pamwe tingazorora because kune vamwe vanhu vekuti vanoteerera zvinhu zvetichitaura panapa every day matsamba ndakanyora kuna achiwenga ndakatonyora tsamba ndikatendesa ndikati hey mdhara ukona kusiya vana zvemukuita izvi it's very bad kunawo pamuchinguru ndikati ndikunzwa kuti ndimi kuzviti makatadzirwa stereki makambonyonyotadzirweiko zvekuti munosvika pakunikirina mwana and I don't think kuti pane office iyi ndisina kuendesa tsamba kunyaya dzekujudiciary kwacho ikoko takatoendesa tsamba tikati aiwa ko zviri kana zvebheu munhu wese anodeserve kana bheu kuna vamwe varikutengesa mbanje vachingowana mabheu ko chii chazonyauta kuti uyu Traore ashaya bheu chii zvaizvi kunyaoitika so matsamba ndakanyora hobo and even kana kumashoko enyaradzo echenjedzo ekusimbisa I was the only guy futi akabuda pachena achinyorera Traore wacho tsamba ndikauya ndikaiverenga papublic munapa ndikati guys makatoinzwa ndichiti hey Traore politics hazisi church we don't expect kuti vanhu vachakuda kana kuti vachakuita sei ndozvavari vanogara vanongokukanganwa but neeffort yese yawaita saka nhasi muri yeZimbabwe ndiri kufara maconnections ari kuhaiwa zviri kufamba zviri kutoita ball and thank you so much handichatauri mazita madhara vaifona vachininhikirikina vamwe vakanditi one day mfanira wangu zvinoita usatya handizivi hangu kuti ndekupi kwazvo azotangira kuita ende futi kune hamawo dzaTraore dzakamiramira unoziva kuti that guy ane hama dzakarongeka vaindondibata wadi young man chichi hatizotaura mazita ndanani but vaitaura zvese zvinhu ndikuzvitaura only because kuti even Traore wacho azive zvinhu zvaitoitika kuti aiwa vanhu vese vaitose vaitocommunicate vemudhuze vachikuti zvinhu zvitoenda kubheo kuti zviite bhoo vachiona tichimiramira tichinhingirikana saka handisuzva kuti dhoo racho razotanga kuvhurika ndiri ipapa but aiwa movement maiona ndozvandangondingokudze muri yeZimbabwe kuti aiwa zvaita but let me do proper reporting panyaya iyoyi apa ndangoti ndingotanga nangobrowser kuti vanhu muzive kuti chii chiri kuuya next handiti vamwe vanozoda kuzoti but proper reporting papasina need yekuti utaure zvinhu zvakadai so zvese zvizvo zoita apa ndangoti tikatange ndangotaura zvatii tichingoita zvatakajaira kuti tinge tichizivisana ndiana asara muri yeZimbabwe watakufanira kuti timire kuti abude izvo munokwanisa kundudza comment section ndavhura tokumbirirani izveso toita noise for ani kuti abude ndikuda kuti tizive zveso garai mandiudza in the comment section faster Kulliant uchi